Dumela mahulu, the nyaya metician is back. I want a joker. I'm back ngemsana nasi ndambotanga ndikadai so. There's a trending photo panapa riri kutenderera ra honorable Chris Mutsvangwa. Meno tichabati honorable, former honorable, ikoko honorable ikoko. Va Mutsvangwa vari muchechi vakapfugama zvavo. Vanga vane mudzimai, I'm sure mudzimai wavo, hanzvadzi yavo here kana kuti ndiye anonga anoipa side. Akatoroverera scarf. Vari muchechi, vakomana vemachechi vachiita basa, vachiprofita vachinhonga tsono. Boza vakomana vemachechi vanonga nyazozoti uyu munhu tikatomuudza kuti zvakati hapana ndoteerera zvese. Takatarisa mhuri yeZimbabwe foto iri nezvakaitika zvekubva kudzinga basa kwavo, vanenge vachiexplainira kuti makarwa skillful rakadai so munonodzokera pabasa. Vamwe vaitaiwa vaMutsvangwa vanenge vada kutotanga yava party. But inini mhuri yeZimbabwe senyaya metician handisati ndanzwa zvangu vaMutsvangwa vachitaura nemuromo wavo kuti varida kutanga party. But zvinhu zvangoitira vanhu veZimbabwe fani kuti foto ravaMutsvangwa vari muchechi. Because zvinhu zvese pazvinenge zviri paposition vanenge vachitaura zvavanoda vari kumagreen kwavo kumaoffices kwavo vachitaura kuti zvimachechi izvi. But apa manje kana munhu apa situation yakaoma unonga utombotsvaga Mwari. Hazvina kumira zvakanaka, ndo situation iri kuitika paZimbabwe pasadza.